Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. E, pane imwe mhuri, mhuri iriko kwaMunyawiri kuDomboshava. Mhuri iyi iri kutotsvakawo any kind of help. So pane vamwe gogo, gogo ava vari kuti ivo vanopota vachinzwa imwe mhepo, hameno kuti imhepo here inenge ichitaura navo kana kuti mweya wechikwambo unenge uchitaura navo. Mhepo iyi hanzi pane zvainenge ichivaudza zvekare gogo ava vane vana vavo vaviri vana vavo vose vari vaviri vanorwara nechirwere chekupota vachirasika njere so gogo ava vari kutsvaka rubatsiro havasi kusarudza rubatsiro rwavanokwanisa kuwana vari kungoti chero chamuka inyama saka kana kuri kunziwo munenge muchidawo kubatsira gogo ava please munouyawo kuinbox kwangu munongotora number dziripo pascreen ipapo mobva mauya kuinbox kwangu tobva taona kuti gogo ava vanokwanisa kubatsirikana here vakwanisawo here kuwanawo chikafu nekuti nekuti gogo ava vatambudzika. Kubva zvamakatanga kusangana nasekuru nekufa kwakazoita sekuru pamwe nematambudziko amuri kusangana nawo taurai gogo. Haa ini ndoda muzukuru kuti vana vangu vaitewo zvakanaka vatorawo pfungwa dzekuziva kuti kunowo kunonamatwa vakaziva Mwari mwoyo mavo vakunda ndaa nekuti havazive mungu tichiziva kuti zvatiri zvino takura haa handingoti zvinosvika mupfungwa dzavo ndavaziva kuti Mwari ari kuimi shamwari hatinamatei tiendewo kuchechi zvatiri kuita izvi tasi ari kudza anobva ati haa angatadza kumira nouyu aa kana uyu ari kunonowa hwana handina ndavazive kuti kuna Mwari vasunungurwe mweya iyoyo itame havasi ndivo vega vanari pano vana vangu ivava ngavasunungurwe. Gogo vana venyu vari kutanzwa kuti vari kurwara nechirwere chenjere vana ava makangovabara vakadaro here kana kuti zvakazongouya nekukura? Pavakaberekwa vana ava ndakabereka vana vangu chakatanga pavari vakatanga kunyarara kunyarara vanga vanga variwo sign yekuti ipapo ukasvika ka vadai vakadai woziva kuti munhu ari kuda chii mvura yekunwa uyo kana kuti munhu uyo munhu ari kuda kuitwa sei uyu vachiona ndichizviona ko muri kuda mvura aiwa zi eh. Apa vanga vanga vakura sei? Vana vakura. Vakura vakura. Pavakazvitanga ipapo vanga vakura sei? Kunyingonyarara. Vakazvarwa vakadaro. Zviri zvimumomo kana kuti uzive kuti chavari kuita chii. Eh. Ini zvaindinetsa ndaiti ndega. Ndikatora mugoro wangu ndaitanga kudai. Vaziva kuti ini ndaenda kupi kunotorwa mvura yavashanwa ivo vakasvika motora kapu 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 vakuno kureva kuti vana vangu vaida mvura yei mvura yekunwa Ndosaka ndati Mwari hazvina mhosva. Pavaka havana kuberekwa vakanga vakanyarara kuti zii nazii nanhasi kana mukasangana navo haa muchasangana navo kutoti vari kure hezvo vari mudhuze mudhuze umu ndomavari. Alright, gogo pane patambotaura tisati tapakamera muchiti zvoni imimi mune dambudziko rekuti kana muchitaura Munobatwa izwi munonzwa kuti izwi renyu riri kure moona kunge mane vamwe vanhu vamuri kutaura navo manga muchirevei? Apo Zvanzi apa hasi mataura kuti pakutanga ndakanyarara takanhingirika pakatorwa izwi kuenda unoitwa izwi munokuziva Takagara uyu tigere kudai soka taiva ndino dzimwewo vamwe vacho Taurai gogo. Zvikadaro haa zvikanzi nomushamwari yangu zvikanhaiwe tiitei sei ndikati "Ah, iwewe enda usiya vana kumba kwenyu abva asiya vana vake indava ndasiyawo futi vanhu vangu papi ndikati ndakuenda. Takaenda ndakagara mugomo, makomo, mugomo hamusi mokuti mukutosvikapo tanga kutsvaga tuhuna wakisa moto wekuti muzive moto uye kuchiedza muri kungobva pamoto paye maakuuya mudzimba dzenyu. Sando pakatanga kuenda voice renyu. Izwi rangu. Gomo ratikaenda hamheno vaive vaizviziva ini handaizviziva kuti rinoera kana kuti harisvikike svikike rainge rinenge rinochivanhu vanhu. Samugomo manga maenda kunoiteiko? Hatateroka vamwe vachiti ka tiri kuenda kuchechi ndichiti pamwe ndoenda kutsambanurirwa kava pavana ava vavezve vataure kuti zvatiri kutaura izvozvi zvive zvinobatsira ivo. Asi but ha ndosake ndati zvangu hazvina mhosva. Saka mazwi aya mune paanenge achitaura anenge achitii? Pamunobata mazwi matune muchinzwa mazwi anenge achikuti mazwi aya ndinoyanzwa anenge achikutii? Achitaura ndakati kweiwe ndouya zvikanzi ndini ndikati uri kuitei zvikanzi anobva anyarara ndikati aa kwanyarara vana ava unoona pasisina vana pamusuku ndiudzewo kuri kuenda vana kuri kuenda mazwi zvikanzi imi vanhu imi ndichengeterewo chii vana ava vanin'ina vangu naamai vangu hazvina mhosva mundichengeterewo asi inini hameno ndakapona ndikati unotadza neiko kuenda kupona iwewe zvikanzi keiwewe zvikanzi haa zvikanzi hazvina mhosva eh, zvandataura izvozvi izvizvi nditendewo amai panenge ndawana ndinoziva kuti ava ndamai ndikati a ah, paunenge wawana ataiwa zvese zviri pape kanenge riri izwi riri kutaura eh, inenge iri mhepo hauone munhu anotaura kuti uyu ndinhengi uyu uyu ndinhengi kana ko muri kuti mwana wenyu musikana akashaika akashaika nei airwara nei ah, zvekurwara kwaakaita izvi aisevenza kumazuva uku mapurazi abva kumazowe tikaona ah, ndiyo nyaya yacho Ndomubvunza ndikati nhai ko ndoita sei mandati uri kurwara zvikanzi a ah, mai inini handirwari ndikati a ah, kuti urwarire kuno kana kutora kuyo zvinozonetsa mangwana kuno ini handina murume handina kana chandokubatsira nacho futi asi ndinobatsirwa nokuti kuti usvike mumusha mako vanhu vazvizive kuti iwe wakabva uchirwara kupi kumazowe zvishuwa ndakauya naye tikadimbura nepakati apa ndini uyo ndini uyo ndini uyo ndikapinda ndochimunda ichi ndobva ndapinda muchimunda ichi ndobva ndasvika zvikanzi a ah, amaiya makashinga tasvika ndikati ah, tasvika kai tasvika kakumba aziko kumba kwedu Kupurazi hatisi basa here kwakuri kusenzawo ka apa hakuna chi hakuna kusenza ndobva tanyarara asi hazvina mhosva sekunenge tikaenda nenge asi kuti mwari mwari ndofanira kuchema namwari ndaakasika mweya uyu musha maakabva pano hauzi iriya imwe ipo panapa uko ndokwavamoko uku ndokwavamoko karaini kedu kanaka takawana zvanga zviri mukaraini kedu zvanga zvina kuita chi zvanga zvinokodzera yekuti chabatwa nhasi chikachi munzvimi machiitawo chinhu chamusina kuita sei chamusina kuita Kana chaakaita sendikati alright tatigare zvedu. Hama dzake kana akafa nechirwere chorudziwai makadhi ake yamandako. Saka gogo pavana ava mambotaura kuti vana ava vakomana matwins aya two ari kurwara nepfungwa vanomboita nguva yekurwa Eh, nguva yekupokana munozviita sei apa maakugara navo vari muri two ndimi muri kuvatarira ndimi muri kuvachengeta pavanorwa apa munovaita sei gogo nokuti imimi simba chero rinoimbe muchifamba muna simba munosheedza venharaunda here kuti vavarandutsire munoita sei unoadanzira upiwa. Maakutaurisa kuti ava vari pazvipanikisi ndo vazvinzwa. Nyararai, regai nditaure inini. Mwana mukomana. Saka munongovasiya vachirwa kusvika varega havo kurwa kwacho? Dambudziko guru hama yangu sisi. Amai, nedambudziko guru. Ndaro kuti kana munhu achitaura kuti zviri kutaurika, iwe waakutaura kuti ndinozviita sei? Ndinoshanda noshanda una chete ende andina hama hama kwakutochinjanisa vana ushu anogarawo kuno ushu asi neni kana ndakuda uyu ndinoenda pane uyu ko mugere seka ah, tigere zvedu zvakanaka tiri kukurukura ko uyu ah ndiri right tiri kudairana nyachi Saka apa hamuna hama dzekuti mumbokwanisa kunodaro. Batwa nhasi chikachi munzvimi machiitawo chinhu chamusina kuita sei chamusina kuita kana chaakaita sendikati alright tatigare zvedu hama dzake kana akafa nechirwere chorudziwai makadhi ake yamwanga ari Saka gogo pavana ava mambotaura kuti vana ava vakomana matwins aya two ari kurwara nepfungwa vanomboita nguva yekurwa Eh, nguva yekupokana munozviita sei apa maakugara navo vari muri two ndimi muri kuvatarira ndimi muri kuvachengeta pavanorwa apa munovaita sei gogo nokuti mimi simba chero rinoimbe muchifamba muna simba munosheedza venharaunda here kuti vavarandutsire munoita sei Unovadanzira kupi? Maakutaurisa kuti ava vari pazvipanikisi ndo vazvinzwa. Nyararai, regai nditaure inini. Mwana mukomana. Saka munongovasiya vachirwa kusvika varega havo kurwa kwacho. Dambudziko guru hama yangu sisi. Amai, dambudziko guru. Ndaro kuti kana munhu achitaura kuti zviri kutaurika iwe waakutaura kuti ndinozviita sei ndinoshanda noshanda una chete ende andina hama hama kwakutochinjanisa vana ushu anogarawo kuno ushu asi neni kana ndakuda uyu ndinoenda pane uyu ko mugere seka ah, tigere zvedu zvakanaka tiri kukurukura ko uyu ah ndiri right tiri kudairana nyachi nyaya imwe Saka apa hamuna hama dzekuti mumbokwanisa kunodaro. Ah, vangawo ndina kutotorwa inini vakamira pakutonditakura Alright gogo, saka chikafu muri kuchiwana kupi? Nekuti mati vakomana ava havatokwanisi kana kushanda pane zvivakudhakwa. Saka chikafu muri kuchiwana kupi chekuvapa plus nemiwo chekutiwo mudyewo sipo muri kuzviwana kupi gogo? Izvozvo kumusha kwaamai vangu kumusha kwaamai vangu Vanombokupai? Vano mandevere anoprofita vanotoronzwa chinzi ndandikarwara ndikaona kuti o vanhu ava vanondidona vabva vasvika zvikanzi tanzwa kakuti uri kurwara ndikati "Eh, ndiri kurwara zvikanzi tiita sei zvikanzi tiende tomutakure munhu aende kuhospital ukaranda ndakakusvika 2 months ukaranda ndakagara. Mairwara nei? Ndakarwara ndarwara saizvozvo ndakanzi mumwe wachaiva wavaiti ndiye nesi wacho wavaiti uyu akadai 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 ndasvika ndikati ah zvikanzi muzukuru nyaya yako idiki chiregera vana iwewe torapisa iwewe pamberi apo havarambi vakaita sei vakadaro. Saka imimi makambofamba here nevana kunonamatirwa kana kufamba muchivanhu? Uye kwakanzi chii pamakafamba kwacho? Pakunzwa chivanhu chivanhu ndakuti chivanhu chiri mu asi ndizvozvo ndakuti chivanhu chiri pai Chiri mavari. Chiri pano vodzinza ravo havana baba havana ateta havasi ambuya ambuya vavo vakafa zvino hazvina mhosva. Mama muchimboti izvoni vanoita Wakaiswa mweya wemhuka. Eh, vanawo. Mweya wemhuka wakabvira wakabvira uku. Ndabva futi panapa. Ndaiva pano ndikati inini ah. Ndakangotakura vana ndikati na. Ino ndinosvika kupi? Ndovana venyu. Ndabva ndasvika ndikati ah, amai. Zvikanzi mwana wangu ndikati ndikati vanhu venyu havataura. Mugere navo? Eh. Ndikati asi muone pakusumuka kwavo. Vakatanga kuona mumwe achitora yake road, uyu yake road. Ndikati mazvionaka. Zvikanzi amai tipeiwo mugoro tiende kuchera mvura. Ndikati ava kusina mvura tachera. Zvikanzi hande. Ndikati hatiendi. Ndaona chi kabviro kavaita ndikati amai maona teerai ari kuenda kugohoro uyo tiri kudharuwira. Ndikati muteera munhu ari kuenda uyo indozosara nouswa. Akati ndikati amai inini ndiri kuteera vana vangu mugoro asi teeranai novati uyo amhanya kuti ndiri kuenda. Vakarova imbwa ndikuudza kuti vakairova muridzi wembwa akashatirwa zvikanzi kurova imbwa yangu haakadhuruma ma ndikati ah inhu vangoregerai kuvatuka havana zvavanoita imbwa yenyu yainge patsime muziva kuti tsime ndiro munhu wese painge zvikanzi nomunhu zvikanzi taita sei. Vedare ndivo gogo avo vanga vachitaura. Gogo ivo vari kuti vanopota vachinzwa umwe munhu anenge achitaura navo kusazoziva kuti munhu uyu chipoko here kana kuti chikwambo. Zvakangooma hazvo veduwee kana kuti mwana wavo uyo wavanga vachiti akashaika. Tichazozama kuti tinge tichizombotaura navo gogo hoping kuti makwanisa kunzwisisawo nyaya yavo. Asi nyaya iripo hama dzadiwa ndeyekuti gogo ava vari kutotsvakawo rubatsiro nekuda kwekuti rubatsiro rwacho hakuna kana kwavanokwanisa kurwuwana. Saka kana kuri kunzi munenge muchidawo kubatsira gogo ava please feel free kuuya kuinbox kwangu then tobva taona kuti gogo ava vangabatsirikana sei. Gogo ava havasi kusarudza kuti vangabatsirwa nechii vari kungodawo rubatsiro. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.